Kune mashoko atatambira mhuri yeZimbabwe anova ari mashoko ari kusuwisa mukati meino nyika yeZimbabwe NAS ari kuzivisa kuti former Dynamos striker aiitwa iye Nomene Maroto has died at the age of 43. His brother confirmed he passed away this morning at Avenue Clinic after short illness. Mourners are gathered at 2363 Tenwood South. Mhuri yeZimbabwe ari kunziya pane mashoko ari kutendera kuti angari striker weDynamos Nomene Maroto ari kunzi ashayika mushure mekunge vangorwarawo kwenguva diki diki. Pari kufungidzirwa kunzi vamwewo vari kutaura vachiti akangotiwo iyo flu iriko nowadays ndo yaakangonzwa ndiyo yaita kuti pange pachitorwa upenyu hwaNomene Maroto. Kusangana kwatiri kuita vatariri pano pachano yenyu yepaurimbo TV musi wa28 June 2024 iri Friday. Kwava kupera kwemwedzi tiri kutendana nekufamba kwese kwatiri kuita kubva mwedzi uchangotanga kusvika pari nhasi. Nesu toramba chingokupakura nhau dzenichitika Inside Zimbabwe. Kana ngwari munyowani tinotenda nenguva yako yavatora uchiya panapa. Yes, nesuwo ndo zvatinoita tichikupakura nhau. Chibva wabaya pakanisubscribe. Kana ngwa wakasubscribe mukana ndiwo wokunzwa nhau. Rega tipinde isusu into deep. So according to news pari kutaura vachinzi Dynamos legendary forward Nomene Maroto dies. Nomene Maroto 43 died at the age of 43, the last forward to score over 20 goals in a premiership season. He has died. Maroto passed in the early hours of Friday at a private hospital in Harare after being admitted and put on life support. The Footballer Union of Zimbabwe FUZ, where he was working with a fellow legend Desmond Maringwa and a team former stars, confirmed his passing. FUZ, I would like to notify friend and all football stakeholders of the untimely passing of our communication officer Nomene Maroto. Saka ndo zviri kuitika mhuri yeZimbabwe mukati meino nyika yeZimbabwe. Aya maupdate muri kupakurwa nepaurimbo TV. Toramba isu tichingokupai maupdate yezvi chaitika kana kunhamo kwacho ikoko tanga chikuzivisai tichitiwo kune vese vaitsigira Nomene Maroto uyanga ari mutambi webhora achitambira muDynamos. Ngatisiwo maRIP, rest in peace, through comment section. Paurimbo TV munobvumidza zvakare kumuona maawa netevera vatariri tichikupakura zvinochitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Please don't forget to subscribe and also follow us on our Facebook page. Yes, ratikavhura ndiko kuitira kuti murambe muchidzinzwa nhau dzinochitika Inside Zimbabwe. Ngatibatane futi maawa netevera vatariri tiritese.